chakamudzipa chikamutuzurisa part 7. Zebhedhiya akanzwa moyo wake udosununguka nokusvika kwamudzimu nendaya yekuti hapana aiziva kuti akapotsa ataikiwa neupenyu mushure mekuba chimoto chesawabhinzi icho chakamugara pauro. Vanhu vainge vopitipidzana pamushapa musachiona vasida kusoma vasinangara Zebhedhiya asi vakatiwana nzvimbo aburika. Zebhedhiya akafamba asi asati asvika pamakomo akanangara akaona mango dzainge dzidetsuka pamadzibaba mosheni. Izvo zvakamupa kutsaukirapo asi painge pasina vanhu vaburika vaenda kumasowe. Zebhedhiya akasveerera mango ibodzi yainge idetsuka muti akaitema. Chikomana hachina kana kumboisukurudza chakatanga kuinduvaura chisijai daro zvese nemakoko. Paaitsenga aisaidza kunge nguruve nejechibawo chomukukwa. Tsongoro yemango akaisvisvina kusvikira yati mbuu kuchena. Paaisvisvina kudai tsongoro iyi yakatsvedemuka mukamwe make ikadarika nepakasunda sadza ndebva yandonyedzewa pauro. Zebhedhiya akashanyarika adeshama akambezama kukosora zvikaramba. Madzibaba mosheni vainge vonetsekana nezvavainge vataudzwa nomuprofita kuti zvaireveiko. Vamwe mbuya vaidarika nepamba pamadzibaba mosheni vakadaidzira, "Nabhoi, kokutunumara pamango aridziko iko." Ambuya ava havana kudaiwo sezvo Zebhedhiya ainge adetuzura meso dziwa nomusodzi zisiburika uku tsinga dzideti tare mutsipa kunge midzi yemutsamvi. Ambuya vaye vakanyovha padhuze ndokunangara Zebhedhiya adidikitira asitadza kutaura. "Nabhoi, kokudikitira koinyi? Meta yesingoro yaVhenisi." Vakadaro ambuya vaye vasibva pana Zebhedhiya. Zebhedhiya akambezama kuda kurutsa asi tsongoro yemango yakaramba ideti ndo pauro kuvhara. Ko ivo madzibaba mosheni pavakasvika pamusha pavo vakawana paineiko? Ngatisanganei pachakamudzipa chikamutuzurisa part 8 iyo yamune pasiwa naChiame nomufurutsa mukorekore weurungwe wepanyamenyame FM.